zvanzi kubva musi wa5 February pawakapfimba kusvika nhasi pane mwedzi mingani? Taura pane 4 saka pamiri pari kunzi pane mwedzi mingani? pane 6. Iwewe makatanga kurarama serini newe usabvunduke kuroora. Dana takatanga kudana muna January musi wa5 kusangana takasangana muna February musi wa5. Saka ari kunyepa ndeupi? Sikana ndaenda mzokwawo. Chiedza kumukumbirawo. Sisi vangu varipo vanotozvizwa 3 times dzandakabuda kumba achitosara chimbobvunzo namamoti mwana aenda kupi. First day takaenda, second takaenda, third takazoenda takanoona date vake vari pamabhandi teme takasvika pamabhandi date vake ndikasuduka mvoenda kumba kwavo. Hasha TV nyaya sezvadziri. Vana vavo ivo vana vacho varipo. Pima nyoka negavi yenyoka yacho iripo. Desire uyu Rwarashe chichabo. Rwarashe Rwarashe uyu Desire chichabo. Murume wangu magara marora nakundi akati Desire 2 weeks. mani 2 weeks marora 2 weeks 14 days. Iwe Rwarashe wakatizira kuna Desire bongo Destination musi wa28 28 May ndipo wakaenda kumba kuna Desire. Sei wakaenda kuna Desire? Onga wazvitakura. Wakanzwa kuti kana wazvitakura unoenda pana Desire. ndiye munhu wandaifambidzana naye panguva yacho. So kana dai waifambidzana zvako neni ukazozvitakura kwainge ini. Taura chokwadi ndokusaka wanataburisa ava vanonyarikana. Iwo taura chokwadi. Taura zvakaitika. Ndati chakakukonzeresa iwe kuti utizire pana Desire chii? Ndandane pamuviri pake iye Desire. Alright. Desire uyo wati mudzimai wako anditi wakarara naye kangani kakawanda naye nini musikana uyu ndatanga kugara naye mushure mungatisi. mushure mungatasi atizi. Alright. Atete vana vakubi makatanga kudanana rini Desire? January gore rino date ndipo makatanga kudanana. Makatanga kudanana rini Rwarashe? Musi wa5 January. Musi wa5 January. muri kureva kudanana kokuti mamukomana nomusikana makatanga kuraramisa rini? Pandoziva ini musi wa5 5 February. February. Kwewe unoziva rini? Nini musikana ndakatanga kugara naye mushure mungatisi. Ndati unoziva rini pawakarara naye? Nokuti watiwo paakatizira ndipo wakatanga kurara naye handiti? Tikuwirirana handiti? Watiwo akatizira kwaane nguva yakareba sei? 2 weeks. Saka ndikati 2 weeks iye zvinezvi tinenge tiri mumwedzi upi? Desire une Down syndrome here? Aiwa nokuti inzwa uyo atsanangura kuti pandinyazoziva inini musi wa5 February 2025 handiti iwe uri kusanangura kuti ndakatanga kurara naye paakatizira kubvira nhasi it's 14 days handiti getting down the ladder. Nhasi 29 tikati subtract 14 tinosvika musi wa15 June. Watadza kutaura ndakatanga kurara naye musi wa15 June 2025. Na ndiri kutadza kutaura vabereki zvakunemera zvakanaka. Iwo paakatizira wakamubvunza kuti kudii?
pakatizira ndakabvunza kuti vanokutizira kwato muchinyangwa chii anonge handisina ngoni ana kutaura chinangwa chacho nekuti samoni rakanyorwa panapa riri kutsanangura kuti masiyana nemwedzi mina handiti masiyana nemwedzi mina kusiyana nemwedzi mina kutsanangura kuti iwewe panogona kunge paine mwedzi 6 handiti iwe uri kuziva 2 uyo ari kuti 6 saka paine difference kwati 4 ndozvipasamuka handiti saka kana iwewe watsanangura wati iwewe baba vako makawirirana kuti vanyorise samoni vachitaura kuti nguva ina yepamuviri pano uyu yasiyana newe ne4 months iwe mwedzi yaunoziva ndei ndati mwedzi yaunoziva pasamoni apo ndakubvunza kuti makawirirana here nababa ukati kumwe handiti right kuda kuti makawirirana nababa kuti munyorese imi kuti mazuva ako iwewe nemazuva ari kutaurwa naRuarasha asiyana nemwedzi mina handitika kuda kuti uyu paari kuti nhumbu yandiinayo ine 6 months handiti iwo kuti kana aine nhumbu yangu inofanira kunge ine 2 months saka difference yachiri papa pachii 4 months zvasiyana handozviona saka ndikutarisa inini kuti iwewo kana wakati kana uri kuti zvechokwadi wakatanga kurara nayo mwedzi yaari kutaura yasiyana ne4 ko yaunoziva iwe mwedzi yacho mingani 2 ndio mwedzi yaunoziva iwe zvakanaka ndibatsireyo kunzwa vabereki mukomana ari kuti mwedzi yaanoziva ingadai iri yenhumbu inaRuarasha inofanira kunge ine mwedzi mingani 2 handiti mukomana ari kutsanangura ari kuti kutanga kurara kwake naRuarasha akatanga musi waatizira 14 days down ndatadza kunzwa nai chete munoti ndini uyati akatanga kurara naRuarasha musi waatizira ende musi waatizira ari kuti iye zvinezvi pane 2 weeks atizirawo handitika saka tikati 2 weeks kubva musi 29 nhasi tinosvika musi 15 handiti kuda kuti yangona ndakatizira musi 15 kauti akatizira musi 14 saka kubvira musi 14 kusvika nhasi pane mwedzi 2 anyepani apanyepwe rete okuto fambaishu handizivi iwo desire kuona pamwedzi uri kuti mwedzi 2 iwe uri uchiti wakatanga kurara naye paakakutizira asi ndizvozvo akakutizira iwo wakakutizira rini akatizira kumwa kwangu wakatizisa ndinogara kwangu nene ndinanzadzeka takasirana pa wakatizira vana vatambi yakaya wagara ichipano vagara pana vauya vakanguri musi wa 28 kuma 10 dzeusiku 28 May vavakauya vanhu vazochena mangwana acho vauyavanibvunza kukuongora wakaakwatitauku ane zviku here vana vapindura ndikati mama kuya kwaita ati haana chainacho ngora uchidomongeni ndamubvunza akaramba kati aiwa ina handina chi handina amegura wanagara naweni wakamubvunza ndikini amegura munhu zvikadzana tikati avagarai baba wakati nini kunokasira munhu tikati munoona nenhumbu vaiona chigara naye ndini kubva musi wa 28 no chigara naye
kusvika zvazoitika zvese zvakazoitika dzamashwa zvazobuda pachena kuti shwa ndechi mimba yabuda yaitiramira Desire. Tinoda chokwadi. Munomutarira asomapika. Wakatanga kurara nemwana waridzi. Nditera ndora tukuda chairo kwete riri kuti kwakatize. Teta. Iwe ndio wairara nayo, wairara nemumwe. Aiwa, iwe ndio mwiti webasa. Bvunza mwanangu ngwarira usati usavunde pamwe usati usatira kubatsira utora 30 May. Desire. Utora 30 May. Wavunduke here Desire. Aiwa usufuna. Nyato dzikabisa kufa. Sinunguka kutaurira. Saka sanachika na kufundisa. Sana kunyatsa tauro. Wasungu tauro chipamwe pa. Chokisiya chakara cha. Haikona kuvunduka. Inyaya zotonakidza, esi utonakidzwa nezvomuri kutaura. Saka iwo nakidzwawo nezvomuri kutaura. Ndatanga warananiswa 29 May. 29 May. 29 May. Ndipo wakatanga kurara naye. May ripi. Kaka unozadzikisaka nguva kanaye mwanangu. Unozani ukandibvunza inini kuti unonzani ndokuti ndonzi Darrington. Ana Darrington vakawanda stage. Ndinofanira kupa mutsauko waDarrington. Nemamwe maDarrington. Darrington kakoronga. Saka chakanyanya kukutizira change chiri chii. Inyaya kuti sevanhu vagara vachifambidzana. Takasunga chisungo nekuti taida kurorana. Ndokuuya kwakaita. Usaka wakatadza nzira yekutizisa ndiyo nzira yakona iri nyore hauna kuda kuendesa mari. Kozi nini ndakabuda ndikaenda kumusha. Ndadzoka. Ndofunga yataya foni yangu. Kusaba message ufoni yangu ndikabota. Ndazofona ndirini ndichibvunza kuti mukuru ndinokumba. Ndati alright ndikuita sei? Ndirikweko. Ndati alright muende. Ndasunga ndoenda kuma 8. Kusvika kuyo ndatanga kutandara naye. Ndatanga kutandara naye. Ndaisa message mufoni wangu. Ndikuiona ino. Ndakati ndinoita sei? Ndikuiona. Ndaisa message yekuti ndione. Ndogarapo ndokupata. Tabva ipapo ndatanga kutandara. Tichitandara kudaro ndibandita. Ndataenda kuda sei? Ndakuenda kumba. Ndibakati alright mina ndiketi shop. Tiende tese. Ndibakakiya mashop mupatra zambi. Ndokubuda kwataita. Ndokutizira kwakaita. Usaka wakatotora munhu wako. ndizo here wakanomutora. Ayo, isu tatoda kunzwaka. Isusu date, madate ndo akakosha panyaya yenyiri papa. Ndautiwo kuti musi wa 29 ndokwa wakazotanga kudana kurara naye. Uyu ari kuti 5. 5 yakarara nechidhomo. Makarara nawo. Ya? Apa akazokutora? Akatoita 3 times sachira chitoro. Ari kunyepa zvaarikutaura. Desire. Iwewe ndiwo wakuratidza kunyeka manje. Sei ndiri kuti wakuratidza kunyeka? Ndakubvunza zvakanaka. Desire. Uyu rwarashei wakatanga kurara naye ukati musi watiziva. Ndikati ani nguva yakareba sei atiziva ukati ani masvondo maviri.
Ndio saka masondo mairi ezvinezvi anogona kudhonza kuzunguka kumusika muna meni kuti tinobata 29 May tikaverenga izvezvi kubva musa 29 May kusvika nhasi uno panosvika masondo mairi pane masondo mairi atomwedzi 2 weeks dzanokutaura ndodzandakagara nayo but 2 weeks idzi ndopandakabva ndabuda ndandaenda izwa kadizai handisi kutsvaga kuti wakabuda zvakagaonai ndakubvunza zvakanaka munhu iwewe Desire uyu paati akatizira kwauri akanga achiti ane nhumbu yako wakarara naye rini handiti ukati ndakarara naye musi waatizira ndozvawataura iwe handau kumanikidzai wati musi waatizira ndowakarara naye handika right musi waatizira kwaane nguva yakareba sei atizira ukati kwaane masondo mairi 14 days ndoga ndatarisa samu dzangu ndikaona kuti 14 days ndikadzidhonza kubva musi wa nhasi 29 June ndichidhonza 14 days ndinonosvika pa15 kurati kana zvinhu zvechokwadi zvauri kutaura anogona kunge akakutizira iwo musi wa 15 kana kuti musi wa 14 handangosvika kuna 13 ndati 14 kana kuti 15 ndoga ndokuwana 14 days handiti muna June muno uri kubvunzurudzwa naari kukubvunza uri kunyatsoona kuti nyika inenge ndaichiita diki wadzoka zvakare wakusanangura kuti wakatanga kurara naye musi wa 29 May ari pamberi May na June ndiani ndi June saka wadzoka zvakare wakuna 29 May kurava kuti tikaramba tichikubvunza uchadzamara ukasvika muna February zvakanaka iwe rova racho iyi hanzvadzi yemurume wako we ndokwamakasvikira mukagara kwenguva yakareba sei kumba kwatete avata infact ndokwatakagara woti baba ndati makagara kwenguva yakareba sei takagara chipo che1 week 1 week wasvika kumba kwatete wako tete kwako wataura kuti tete handina zvakavataurira wangoti tete wakangosvika mangwara kuseni kwabva wangomukazva uchingoti tete mapesi munosvikirapo takangomuka mangwana kuseni ndobva takwazisana vabva vandiratidza kuti mutsvairo uri pakadai uchitsvaira nekuita sei havana kumbokubvunzawo kuti sei wauya pano tete havana kundibvunza kudaro havana kukubvunza havana alright ndoda kuti gadzire mibvunzo yako miviri yakasimba inonzi mibvunzo yokuti kana ndikada kuboresa pana painobora wazwa tete mubvunzei uyu zvamakamubvunza musi wasvika kuda mubvunzo mii hauna nhumbu here ruvarashi tete hamunobvira makandibvunza kudaro bvunzai muno futi hauna nhumbu here ruvarashi tete hamunobvira makandibvunza kudaro mudzokera mubvunzo bvunzai mumwe wakasiyana neuya toda zvamukamubvunza paakauya ndozvatikutoda izvozvo ndozvinotipa basa redu varashi kurakwarisha pana kuone nhumbu here hamunobvunza kudaro alright zvakanaka chivabvunza tete kekutanga muna kuyeromba kwedu makataura kuti zvonizvo ndatumwa nabvudzi kuti zvonizvo zvamira sei wapapi hausati wakuda kuya kumba here right bvunza mumwe kuti vakadzoka zvekare kechipiri vakati bvudzi vakuma vati teerera bvunza mukadzoka zvekare kechipiri makati hanzvadzi ati zvonizvo chiuyai kumba vaiguru zvakanaka mazunzwa mubvunzo wekutanga
makaenda maendere hanga kuti mai aikuti mai kuno munhu asiri kuziva kuti akodzera kuti achiona akaziza kuti yaane nhumbuka dzakada kuziva kuti isati yaonekwa nevabereki vake uku nhumbu isati yaonekwa nevabereki vake mukadzi wamunhu ngaite sei ngao uyo akachenjera seri musamuone kuti azinge akapusa-pusa so akachenjera zvekuti tokuda akanyatsoziva kuti handisi kuda kuti vanatezvara munhambuya vangu vatyoro vemusana inozanonzi matyoro haivabereki munaza matyoro vatyoro vemusana neuyu nokuti anenge avakanganisa sezvemunhu atsika mwedzi saka akati ndoda kuti mudzimai wangu auye zvisati zvaitika azadzi enda unotora mutukadzi wangu iwe ndobva waregedza kuita saizvozvo ndobva aendawo gani uyo akazoendawo gani ndiyo chikonzero nei asina kumbomubvunza kuti nhai wati uri kundiperekedza usiya wavhara shopo kuzvivo zvatakutorara kuno shopo kwavhurwa haana kumbobvunza nokuti akaziva kuti chinangwa chake his only goal has been achieved. I want us to have a Pasut got it. We Indians in the world when you are a show. Starting on that. Now, I do profit. Manar bir komans now. Kata tu murutika. Atete munu kujo. I will take a beer. Aiwa, kunze yenyuka atete. Anza atete misona kakumba kuingia zofambira kwa mwana we. Papa shika shokore kunzira barasha arkurambana barasha asarwa kumkwasha. Pakanzira barasha arkurambana babo nywana wakanuni ari kumba kumkwasha. Tete ndikukusiza ere musitso kuti. Naye tete kukuona sei vana vari vaviri. Anzi makabvunzwa kuti muri kuona sei vana vedu vari vaviri. Atete vakandipindura kuti aiwa tete vana vaviri avo vari kudanana. Anzi mukati vana vaviri vari kudanana. Aina ndisi kuti pane chakazoshata chii. Anzi apa chaipa chii. Sorry, Tete, now. Tete, now, sorry. Zvataura vakakubvunza icho ufambe mukomana pawakauya tete vachibvunza tete vakazosiya masho vakabvunza vana vari tudesi havana akadayira vese vari tu vatete vazoti saka pamuneni muti chii nenyaya yechii nemuzukuru wako pamuneni vakati hazvichaita kuti mundirame chigara nechi nemuzukuru wenyu nekuti ataura chokwadi vaisechi haisi yangu saka kuti ndiramba chigara naye hazvichaita tete vakati manje mashoko andakusirai varashanza asi kuda kuonekwa vabereki vake inini kana makazi varamba varashe kuendese kudai saka uyu mukomana ndopakachita semonanjanzi nyaya yavo inini kunzira vanamusikano tinendura kudai zvinozofamba sei ndipo ndikati inini yadhizishen njii yenyu uri tu ende kubva pakushwandika kana kuda chii nyaya dzawana matini uyo akati rwara shati nhumba yesi yapo
ndozvawataurwa mushuwa pamusoro endani ndakadida kuti atitawo kwawakaenda kumakwana wakambengori mwedzi upi pavainobvunza zvekugadzirira nekudii wakambengori mwedzi upi muna Mei ndo pamakaenda munofungidzira kuti kwanga kwakumahombekonde kuti kokutanga kwaMei pakati paMei ndo pamakaenda muchitobvunza kuti zvaapapi iwo wasinzika zviripero vanomubvunza wasinzwa uri kuda kuti ndi chibvunza inini kuti zvikurevei zviri kureva kuti dheti rava kutsanangura rokuti wakatanga kurara musi wa 29 Mei kunyepa bosi ava vati pakanga paapakati kurava kuti kana pakati paMei kuma 14-15 saka kumashure kwaMei kumashure kwa 14-15 ndoko wakatanga kurara kumashure urikuona kuti ndakubvunza ndambo kutaura kuti tikaramba tifamba izabva zvakasvika muna February hatidi kutambisirwa nguva pavakaenda kunobvunza nyaya iyi inini akatobuda zaenda kumusha iwe tererai ningirikira apa tingatere tiri kutenderera munhu iwe terera iwewe wati uyu wakatanga kumupfimba rini uyu wandikamupfimba zvakukutambudza musi wa 5 wakaonei chawakapfimba hanzi chakakupa kuti uti ndikuda rwarasho ndikuda chii yatoti chinoda rwarasho nekuti ndaonawo kudzikama kwanga akaita auna kuona kudzikama kwanga akaita hanzi ndakaona kudzikama kwangu kwakaita rwarasho saka wakatora nguva yakareba sei uchiona unhu hwake iwo wanga wakamira papi uchiona unhu hwake taura kamwanangu ozi paakaenda ndinomupfimba abvuma ndadhonza mazuva ndisingamuoni taita paserefoni ndipandakazoiona mukana ndapota ndichienda kwavo ndichinotandara saka iwewe waienda uchinotandara asi apa nhau yako uri kutaura kuti ne 14 pawakatizira ndo pakatanga kurara naye saka pawaienda uchinotandara naye uyu maitandara muchichiita sei saka iwewe wakaenda kuno mupfimba uyu uchimwana kupota muchitaura nyaya reason ndeyekuti chii zvinapa uri kutaura kuti iwewe musi wa 1 February musi wa 5 February ndizvo ndio pawakatambirwa kuti zvaita ndakuda ndizvo saka iwewe kana uine nzara ukanotenga chingwa uku unonochiturika ozochidya rimwe zuva saka iwewe ngatifambe tese chawakaona uyu achifamba uyu wakabva wachiva wamuchiva ukabva utoda kurara naye ndizvo saka manje iwewe kureva kuti pawakaenda kunonyora tsamba application kuti ndiri kuda basa ndowazvanzi basa riripo iwe kwakumbodzoka unotanga unopisa foja uchisiya basa rako anditi yakadaivira kuti zvaita kureva kuti dhora zvaruka
Hanizwa? Mama kutotandara. Ndio mama kutandara wakutendedzwa iwe kufamba. Churuwa zvinhu. Saka manje pa nhasi uno mwanangu usabvunduke kuroora zvakunoita kana iwe mwanasikana. Zvakunoita mwanangu. Azvingoya zvakapusirira. Ipapa pakati penyu apa pamaipfimbana panga pane manyepo yamanyeperana uya tinyepawo iwo chinyepawo kuti zvipave nesungano. Saka manje imimi apa arisi dambudziko rekuti mazwi akataura kuna baba wako iwewe ndio mazwi akaenda unobata baba wako kuti mwana wangu uyu pamwe angoturikwa kutsvaindirwa mukadzi kuti enda ukutizira uku asi iwe chokwadi uchichiziva. Saka chinditaurira kubvira musi wa 5 February paukamupfimba kuzosvika pari nhasi kune mwedzi mingani? Ndombo wakatanga kurara naye 5 February. Saka patasvika ipapa inini harisina kutaura kuti tasvika pakati, asi ndoda kukumbira mambo vagokutaurirai pataura maererano nevana venyu. Hati murikuona kuti uku kuruboshwe kwenyu kuna atete nomuzukuru, kurudyi kuna hanzvadzi nehanzvadzi. Handiti kuna kuti pane zvataona pakara papa dzinorega indikumbire mambo vapedzise nhau yedu national. Tinotenda gara yeipaswa na baba. Chekutanga ivi vana baba muri vanhu vechirume unoziva murawo wekuroorana kutsika dzedu dzechivanhu. Pane nzira dzakawanda, vamwe vanouya negwara, vamwe vanopoyerera neparutivi, asi kwese kuroora eventually. Panhau iyi chekutanga imimi vabereki munofanira kumboti sudurukei zvishoma, musapindire kunhau dzevana vanenge vari kudanana. Uyu ndiye akapfimba musikana wake munguva yake yakakodzera. Uyu akabvumira murume wamukomana uyu munguva yake yakakodzera. Gakava raenda kunobuda pakuti pane nhumbu iripo pamusana pekuti uyu mwana tamubvunza akati chokwadi ndakarara nemwana uyu akabvuma kanzi mukomana uyu chokwadi ndakarara neni. Kurara ikoko ndio rinove dare ratagarira pano. Saka zvinoreva kuti kuramba kuti mimba handisi kuiziva kana ndiri kuiziva andipo pane nyaya. Nyaya iripo pakuti pane chiri mudumbu chatinotarisirwa isu madzimambo kuprotekta. Traditional Leaders Act chapter 15 inotaura kuti vana ndio vamunofanira kuchengetedza, nokuti hapana chaari kuziva ari mudumbu. Vari kuziva ndivo vabereki, vari kumuita toss around. Saka nechimiro ichocho iwe mukomana iwe waonekwawo mukutaura kwako usingaburitse chokwadi chako chakanyatsozara, une hanganwa kana kuti kufungisisa, asi paripo pauri kusara mukuyeuka zvakaitika. Saka tiri kuti mwana ari mudumbu ndinotarisira kuti anofanira kuti achengetwe sekudanana kwamakatorana ende mabva mataura kuti makatotizirana. Saka kutizirana ikoko kureva kuti mimba
ichachengetwa kudzimara yasununguka, then pachazoendwa ku-DNA test. Nokuti kuramba kuri apa kuda kutaura kuti uyu mimba aisi yake, ndo paari kunzi chiramba kuti mimba aisi yako. Asi ukaramba kuti mimba aisi yako, isusu chako kuti iwewe chienda kune vanoongorora uko kuti muridzi wemimba ndiani. Kana iwe mwanasikana kuine chimwe chikomba uko chakamitisawo chakatamba newe, zvichabuda pamaresults. Then kugara nokushedzana kuuya mudare kana panga pane kunyepera kuti ndakuenda kune uyu, iye wacho uyo akawanda uyo anenge akuuya pano padare anotongwa. Newe zvakare uchitongwa nokuti hauna license nokunorara nemwana wemunhu. Iwe hauna license, mvumo yekunosarudza uko kuti ndakunda kunorara naye. Uyu angamirira yake kuti ndiri kuda kuroorwa, asi anomuroora wacho haamuzive. Kazhinji vakomana munoenda muchimbonyepa, saka anombojira kunyepa ikoko, mimba ichizobata. Saka iwewe ndiwe wauya muno, mimba iyoyo yanzi nemwedzi mingani? Iwe 6 months, right? Kana wataura kuti 6 months uchinyepera uyu, tichaenda ku-DNA test. Terera unzwe, ku-DNA test kuchatitaurira chokwadi kuti mwana ari mudumbu uyo mwana wani. Asi kana yabuda kuti mwana wani, baba vacho vachaya muno mudare, vachakompenseta kushungurudzwawo kweuyu. Uyu asingasiyiwewo nemhosva yekuti akarare newe zvisina mvumo. Makabira baba wata baba vako vaifanira kuwanawo chehuviri. Une makore mangani? Iwe une makore mangani? 19. Ziakakubisa umandarero. Asiri akabisa umandara. Saka ipapo mumbe chimanda yanyura hapana. Saka kureva kuti imba inongoenda mberi, asi apa tinomirira kutarisa chokwadi chekuti kubva izvozvi vana baba, imi baba veuyu ndini mwana uyu muri kuenda kunochengeta muroora wenyu, handiti? Zvari muroora wenyu, kana pane makosti anyepera imimi achabhadhara.